Icho kwa Jamhuri ya Zimbabwe ndilo Washington Marimira County Bosho ngora baba Isabosa correspondent wa ZBC National FM. Muri ya Zimbabwe ndiri mukati meguta reHarare mu location yeto Glenora A. Vandoziva kuti page kune pachitubu andirika ndiri mukati meGlenora A kune chitiko kana kuti mherimhere iyo zviri kuitika zvimwe zvinoshungurudza vanhu zvinogona kuti vanhu vasakundikana vakundikane kurara kana kufara mune zvakanaka pati vachigara mudzimba dzavo. Mune chitiko chaitika mukati menzvimbo yeGlenora A mine misha irimo asi pari zvino zvimuri yeZimbabwe ndikandikuzisei chete ndiri pane musha umwe chete pakati pemwe misha inogona kuita muviri mitatu kana kuti mina but pamusha umwe wandiri ndiwo mumwe musha une chimwe chitiko chinova chandasvika chandautira pangwano. Muri yeZimbabwe ndingataura zvakawanda kana kurasika chikonzero ndatodanwa kusvika panzvimbo ndiri mukati mekutaura asi ndine utungamiri kana kuti vamwe vanogara ipapo vamunganzwa chichero kuti chii chiri kuitika zvakafamba sei zvinoita kuti muzive kuti zvinovhundutsa here kana kurwadza. Rega nditenge ndichiti makadizve nyimukoma wangu andika makasimuka kutaura henyu dzimweni dzenguva mukutaura kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe. Rega ndikuudze zvinoshamisa kuti zvaitika pamba pako nhasi asi zvandinoreva ndezvekuti makawanda mazvinoitika matinenge tiri mukati mekutaura sezvezvi ndo patichazoziva kuti pazvakamboitika kwaMutoko chii chakaitika kuti vanhu vabatsirike, pazvakaitika kuGokwe chii chakaitika kuti vanhu vabatsirike. Nhasi zviri pana mangwana zviri kupi? Zviri kwako. Hakuna anoda kuchema, munhu wese anoda kufara. Ei mhuri yeZimbabwe mukoma wangu ndati makadizve anditika ichokwadi mhuri yeZimbabwe kwanzi izvo mbudzi kuzvarira pavanhu unzi ndite sei ndidzingirwe imbwa. So mukoma wangu mune siketi yenyu yamunotamba menyu muchigara mese kuti nhasi madyi hapana anoziva asi nhasi machema kuti yei Zimbabwe dai mandibatsira kuti zvinhu zvibude pachena. Chii chakaitika nhasi kuti musvike pakuridza mhere kuti venhu wei dai tabatsirana? Chakaitika ndofunga panapa muswet test akambobvira keteni ndingatanga kupfuta akabvira muswet test ndining ndangofonera ndansipo ndamoza keteni rabvira ndabvira kudaro ndakati hai muneba pane zvaitika matama nemoto pamapa ndadzoka inini muswe Friday muswe Sunday ndosvika panapawo ndofunga kugara moti 20 minutes ndosvika pasina munhu ndichibuda nyenda mashops ndipo mashops ndakufunda kunzi pane imba apo yabvira kombo takabvira imwe zvakare pasiri panapa yabvira kudaro abvira tobvizwa kuti muzivo mwati nachiti kwabvira kusaidiko ndotosvika pandiri iyo kumba kwakunzi kuita sei kubvira futi asvika panapa topedza dzima moto. Saka mungati kupfuta kwaita moto dzave dziri nguva dzekupfuta moto moto apo kabvira kuma3 pana pakabvira kuma past 5 volume andika midziyo yamungati yakatsva panapa midziyo yakafana neipi uyezve yave panze here kana kuti mumba mungataurisa chikonzero kune vakutoshedzera kuti volume zviri kuitika ndechekuti ona mbedha wakabvira mamune sofa rakari mubedroom wapinda kunoroona rakabvira kona imwe rakari mudining rakabva rabvira but moto pakabvara kuti ubve mubedroom ende mudining wadati imi mukoma muri kutaura nyaya yekuti muri mumwe wevamwe vakasvika muchidzima moto. Pamakasvika muchidzima moto mune chinhu here chamungafungira kuti ichi chandazoona chiri padhuze nemoto ndo chingave chakonzera kuti uite sei moto upfuti? Hapana chinhu chatakaona chairatidza kuti chaikonzeresa kuti moto ungabvire nekuti pamba pana patori nemagetsi asi magetsi takatoenda kuseri kuti takatoona magetsi anaita kuratidza kuita kubvira ende magetsi akabvira anodonhedza mabhireka kuseri asi mabhireka haana kudonha. Takaenda kuseri kwangu kanhu kanoiswa bhutsu kashure hapana chakatsva ipapo magetsi izvezvi vanhu vari kutoona TV zvamemai hapana chakakanganisika asi zvinhu takazotoenda futi muwadhiropu ndini yakutobvisa inini wacho hembe muwadhiropu dzichibvira asi wadhiropu isingabvire wadhiropu isingatsva handisi kuita zvekunyepa kana zvemakuhwa. Saka right pavanhu vari panapa izvi kubva kutsva kwaita moto hapana munhu akambotsva hapana vanhu vati vatsva dzingori nhumbi nemidziyo zviri kutsva. Saka mamibhedha iyi ndo yakatsva nechimwe chii zvakati nemasofa akatsva 2 vanhu havana kutsva. Saka iko zvinozvi semumba mautoona kuti muri kuita moto anytime munogona kuita moto ndo mamuri kukwanisa here kurara? Haiwa murariki. Saka muri kurara pai? Totama tonorama raini. Ura mwana.
ndikamukatazonibatsa kudzimamwe moto kuseru ndinakwe ikaka Asikana. ukotanga kubvira ndimudakare kuona kudakare kura kubvira kwete zvokuti hapana 2 hours izvo damere icho kwadi muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika ndika zviri kuitika mukati meguta reHarare matinoti muGlenora A vanhu vamuri kuona vese hakusi kuti kufara ka inyaya yekuti vari kuvhunduka kuti zvinhu zvakadaro zvingaitika here muvanhu ko mangwana zvikaitika kwatiri izvezvi yatiri kuita muri yeZimbabwe tiri kuita live inonzi live broadcasting zviri kuoneka pese vari kuUK vari kuHarare vari kuBritain vari kupi tose tiri kuona nepapa saka apa tinenge tichizama kuti isusu ka toda kuti tione kuti kwazvakaitika munzvimbo dzakawanda ivo pazvakaitika ikoko vakabatsirika nei pazvakazopera vakazvipedza nei nokuti ai inguva yakaoma kuti ko zvinozvi dzimwe dzenguva mvura inotenga kunaya asi imba iripo kuti upinde mumba unenge uri mukati mokutya ukapinda pamwe uchachiramo because moto wagara unorwadza ende dziyo wakatenga nda sei inorwadza saka imimi maona izvi mukoma wangu zvine mazuva mangani zvaitika moto wakabvira musesandi musesandi saka iko zvinozvi mane matanho amati matora akaita sei ekuti munge muchirwisana nemoto semurume semurume unombofamba-famba wakomboza zvakamira sei saka mune zvimwe hapana chiri kubatika icho kwadi muri yeZimbabwe mungava munyika kwamuri koko mukati menzvimbo ipi mukoma wangu tiri kubira tigobatsirana tese anditika ini ndichakusiyira dzimwe nhamba dzandokuziva dzandoziva pane pazvakaitika kupera kwazvo asi hatiti zvinogumira ipapo nekuti kune vamwe vakambozviitikawo anditika vaniko vakaona kwamo makasununguka here kuti mushedzere nhamba dzenyu kutoti kana pane arida kukubatai pane ari kutiona pane ari kunzwa vachikubatai vanobatai nini vanobatai nini ndovasvitsa kwamuri vanobatai mimi vakubatai kwamuri kuti vanenge vada kubatsirana asi muZimbabwe regai ndikuzivise kuti ukaona vanhu vasvika panguva iyi vanenge vasvika panguva yekutambudzika ende mari dzinenge dzatopera kuenda tiri kuda vanhu vanobatsira kana mabatsira munodzika kwandiri muchiti tisabatsira munhu uye tisu tichaziva kuti iwewe wakabatsira vanhu ine nyika yese ingazoziva sei kuti uri munhu anoita sei anobatsira ava vari tori pamatambudziko ezvakawanda zvavari kuita makasunungeri kupa vanhu nhamba dzenyu nhamba dzangu hazinei 0774 073 324 0774 073 324 mungadzokurura zvakare 0774 073 324 icho kwadi muri yeZimbabwe nhamba ndo nhamba dzamukoma vane panopamba pari kuita zvemoto saka kutaura kuno kwata muri yeZimbabwe ndo zvamuri kuona izvi zviri kuitika mukati meguta reHarare nzvimbo inonzi Glenora A padhuze nepachitubu vanoziva pachitubu kana tiri mukati umu mune mahouse number asi anokuda kutaura namukoma ava mukavabata panhamba idzodzo munotaura mese muona pamunosangana mobatsirana asi kana mabatsirana ngatizivanei tose kuti mabatsira uye zvine nzira ipi uye zvitaziva kuti zvaita here kuti zvanga zvichema nevanhu hazvichaitike tinotenda muri yeZimbabwe ashomba